Kunyura mazviri, vachinyura mazviri, vachigadzira mamisaro kuda pamasession, vachigadzira. Unotoona macivilian, povho chaiyo yakazara muchechi. Uchiri kumirirana nemazita avanhu. Ukamirirana nomunhu, uchatengesa church pamark of the beast. You're going to be accountable. Unomira nemunhu. Vakakomboregwa vachamira naJesu. Amen. Macivilian anogwirana zvinzvimbo zvomuchechi, zvinzvimbo zvomuchechi vanozvigwirana izvozvo. Pangona vanhu vachigwirana izvozvo izvo, unotoona kuti pano paita macivilian, papovho povho. Havatozivi kuti hondo iyi iri pamabvi pamunamato. Amen. Iri pakutenda, hairi pazvigaro. Muridzi wechigaro ndiJesu. Amen. That's why with this church hakuna nechigaro chinogara nokusingaperi, yeah. Because we have to be reminded. I thank God for this church. We have to be reminded. Gore chinopera zvichibva kuno camp meeting, chana wanga waita zvakanaka sei, unofanira kubva gavanoinde. Kana wabva kudaro, iti, "Mwari, ndibe maita henyu, nokuti muri kuveza kuparadza chindini matini mandiri." Ziva kuti kune vamwe vanotungamira zviri nani kudarika iwe, chero washanda mudunhu. Indachinja madunhu akawanda, nyaya dzakwira. So saka ndindeame, I remember the last other time nemaelder takuronga kuenda conference kunocomplaina, "Pastor, hamufaniri kutranslate." Ndikati, "Ah, zvaya zvechicivilian, zvaya zvechicivilian. Anoziva kwandofana kuinda ndiJehovha. Amen. The commander ndiJesu." Saka iwe usaita munhu murefu une mvuri murefu kudarika Jesu muchechi yaJesu. Be willing, be willing. Gamuchira kuchinjiwa chinjiwa. Muripo here, vana vamwari? Be willing, kwete kuti dhoka ndeyangu, kana ndisipo iniwe green anopfeka green inofa. Gore rino vakairasa, vakaisa mai vangana vachaona mafiro ayo. Pachinamba chokuti iwe ute support the work of God. Inzwai, vana vamwari, zvinoda kuti titendeuke nezita raJesu. Saka Paul unotiyo, "Ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda." Zvikai panapa, "I have finished my course, I have finished the race, I have finished the race." Ndinofarira pfungwa iyoyo. Paul unotiyo panapa, nyaya yekunamata kunokurira, kunzwisisa kuti tiri panhange mutange. Ugara wazviziva izvozvo, tiri panhange mutange, nhange mutange. This is a race, but race yacho iyoyi yakasiyana. Saka chinzi zvakare the race, "I have finished the race", yakasiyana nemamaraces, kunyange pane zvimwe zvinofanana. Ndofarira murume uyo anonzi Stephen John Akwari, Tanzanian, waibva kuTanzania. Kanga achimanya zvikuru marathon race, 42 kilometers. Akanga ari nyanzvi, a gold medalist panguva iyi. That was 1968, makore apfuura aya. Vakanga vaine mutambo wemaOlympic Games aiitwa kuMexico, kwakaenda nyanzvi pasi rese ikoko, kusanganisira naStephen John Akwari. Vakaenda ikoko vachinopractisa for some days. Musi wokutanga wokuzomanya wakasvika. There were over 300 vaimanya musi iwoyo. Stephen wakanga aripo, Akwari. I was checking noumwe pasa watati naye wekuTanzania, achitiwo achipo mupenyu Stephen Akwari. Zvikanzi achipo, wati kure zvati, but achipo. Saka zvakaitika pagwendegogo, vaifanira kumanya 42 kilometers. Wari kumanya kudaro, vakuapproacha the 19 kilometer peg, pane zvakangoitika zvisinganzwisiki. Was pushing and shoving, vamanyi vachisundana sundana. Saka in the process Akwari akabva awira pasi. Awira pasi, akawa zvakaipa, achibva akuvara ibviri, chiziso chevhiri chakaita pasaita. Akakuvara this shoulder, akasumuka zvisinganzwisisiki, ndokuwira pasi papo. Veambulance vakamusupota, vachibva vasvika, manesi namadhokta vachiedza kumubetsera, vakamubhandija, vakadii, vachiita vamwe first aid, vakumisa pastretcher kuti vaende naye. Akarola, akabva pastretcher, achidzokera pasi, vomudzosera, ndokubva adzokera pasi, vomudzosera. Kunoitechi? Zvikanzi, "Mirai." Sumu nyam atosumuka, wamira hoyo, akukamira achitevera mutrack. Svika Zvikanzi, Iwe wakuwara zvikuru chose, hauzvioni here? Zvikaimira uyo ndokutanga kumanya, achimanya, achikamhina, achiwira pasi, achisimuka, achimanya, achikamhina, achiwira pasi. Back to the stadium uko akanga ahwina, akanga ahwina wainzi Waldo wokuEthiopia. Stadium yose yakasumuka vachiuchira maoko Ethiopia, Waldo, Waldo, makamera ese ari pana Waldo saizvozvo. Nguva iyoyoyo apo paiverengwa zvaiverengwa nemapreliminaries aiitiwa vachigadzirira kuzopa magold medals, vamwe vese vatopinda, vatopinda, vatopinda vese. Ndopakanzwikwa vaive kumucheto kwestadium vakuti akwari, akwari, akwari. Vanhu vakashamisa stadium yose namakamera ese achibva atarira kwaibuda nevamanyi. Vakaona murume uyu ana mabhandeji achikamhina achimanya achiuya. You can see this one even pa YouTube iripo. Achimanya achiuya akwari achiwira pasi, achiwira pasi. Makamera akabvisiwa, akabviswa pana Waldo akaiswa pana Akwari. Vanhu vose vakatanga kumuita cheer. VaTanzania, Tanzania ndobva apinda achiwira pasi achikambaira achisimuka achienda achienda kusvika asvika palaini ndobva apedza. Majournalist vakashamisika nenyaya iyi, saka vakauya kwaari vachibva vamubvunza, Akwari, tiudze, what is your secret? Chii chaita kuti urambe uchishingirira kusvika pakupedzisira kudaro? Ano mashoko andiri kuda kukota aakataura anokosha. Unotiyo pana zvikanzizvo, my country Tanzania did not send me 10,000 miles to this place just to start the race. I was sent here to finish the race. That was Akwari. Hana unezikwa, handina kutumwa neTanzania. It's not about me, it's about Tanzania. Tanzania yose vari pamaTV vari kuona. Havana kundituma kuti nditange rwendo, vakandituma kuti ndipedzise. Ndofanira kunopedza gwendo. Zvikai ndo zvandisunda izvozvo. Ndozvaita vamanyi. Uya mumanyi anonzi Bolt uya achibvunzwa kuti what's your secret? Zvikai pandinomanya, you said Bolt. Zvikai pandinomanya, it is Jamaica that is at stake. Right? I run for Jamaica. It's about Jamaica. It's not about Usain Bolt. It's about Jamaica. When I am running, I say Jamaica celebrating. So that's my secret. Paul unotiwo ndapedza rwendo rwangu. I finished my course. Ndamanya ndikasvika. Muripo here vana vaMwari? Jesu haana kukudaidza munhu andemutangei kuti utange wokoniwa kupedzisa. You have to finish the rest and finish strong. Pedza zvakanaka. Kuna vanhu vakatanga vari madzimai akanaka edhoka vakapesera dzave n'anga. Kuna vakatanga vari maelder vakapesera vatsika mutande vana gaurani. Kuna vanhu vakatanga zvakanaka vari vafundisi vapesera vave nezvitemo vave nebarika. Kuna aiwa vana vaMwari takadaidzirwa kuzokunda. Amen. Pedza zvakanaka. It's not about you, it's about the kingdom of God in stake. Haisi nyaya yako iwe. Denga rese rakataura tarira. Saka Bhaibheri ichitiwo takakomberedzwa negore rezvapupu. Gore rezvapupu vari kuita chii? Maangels vari kuita chii? Come on, come on mwana wangu, come on mwana wangu. The fallen worlds are cheering us. Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene vese vari kutikuridzira kuti pedza gwendo zvakanaka. And so inzwai vana vaMwari, ngatipedze gwendo zvakanaka, tisadzokera shure. Zvikanzi panapa, I have kept the faith. Ndomashoko ake ekupedzisira pana, I have kept the faith. Ndachengeta kutenda. Vadzidzi veBhaibheri vakatora nguva huru kunzwisisa zvotaurwa naPaul paaiti I have kept the faith. Nokuti vari kuti faith irori raanoshandisa ipapo haana kumboshandisa, haana kumboshandiswa muBhaibheri, harina kumboshandiswa muBhaibheri, although translation iri kuti faith, but harina kumboshanda muBhaibheri kunze kweipapa irori vara irori ravanoti hypostasis. Saka vakada kuritsvaka kuti rinoreva chii chaizvo, rinoreva chii. 1923 ndobva zvakaitika. 1923 archaeologists vari kuchera kune imwe nzvimbo dhuze neAlexandria, Egypt, ndokubva vawana chitunha chemunhu akabata. Chichest akabata chibhokisiso chebronze. Anga akawira pasi akadai so. Vakatsemura mabwe acho. The whole body was petrified, but the body was still fresh. Zvichiratidza pachena kuti iwo vakubvisa marwe acho, achibvisa marwe acho, achistada marwe acho. Vakaona kuti marwe anobva kulava yevolcano. Kureva kuti pakaitika volcano. Uyu munhu achibva angofutsigwa nevolcano. Ndokubva vabvisa zvakanaka ndokuvhura chibhokisi chacho chiya kutsemura, ndokubva paona vana mapepa maviri akabatanidzwa. Ndopavakaziva nezvemunhu uyu kuti waive muranda weimwe shirikadzi yakanga ichigara kuAthens. Shirikadzi yakatorerwa munda navanhu vanotora vaya vasingadi kuona zvinhu zveshirikadzi. Vakabva vamutorera munda, ndobva aenda kumatare akaedza to plead a case zvasingaiti. Vanhu vaya vainopa vanhu choko muhomwe vafumba muromo, zvinhu zvacho zvasingaiti. Saka ndobva atofunga kutuma muranda wake shirikadzi nechibhokisi ichi. Ndo chibhokisi ichochi ichi chave netsamba yainda kuna empara kuRome chaicho chaicho. Saka akaita appeal to Rome kuna empara, ndobva atsanangura kuti munda ndewangu, ndiri kutorerwa munda. Atsanangura atsanangura kuti kuda nini nemhaka ndiri shirikadzi, asi I am appealing to you, most excellent Nero, kuti mundibetsere panyaya iyi nekuti munda ndewangu. Patsamba iyi, patsamba iyi, I have attached my hypostasis. I have attached my. Ndobva vadzidzi vebhaibheri vakaverenga vakaona Pauro ari kutiyo panapa. I have kept the faith, the hypostasis. Mai ava vakanyora kuti ndaisa bepa, regai timboona bepa racho iroro. Regai timboona bepa racho iroro. Nokuti vakararama nguva imwe chete, ndokutarisa kuda kuti raive common, ndokutarisa ndokuona kuti matitle deeds. Saka Paul paitiyo I have kept the faith, ari kuona kuti I have kept the title deeds. I have kept the title deeds. My title deeds ekudenga, ekuparadise, eNew Jerusalem, ndakatomagamuchidzwa naJesu. Ndakamabata, ndinomachengeta, handimakandi pasi. Inzwai vana vaMwari, kutenda kunoda kuchengetiwa. Just like title deeds, unochengeta vamba title deeds emba yako, unochengeta. Muripo here vana vaMwari? Uno anofanira kuchengetwa zvachose. Chengeta samachengetero aunoita matitle, chengeta kutenda. Amen vana vaMwari. Keep your faith intact. Vaona zvidhakwa zvichigwa, zvidhakwa charohwa chimwe bhagudhi chakabata paindi yedoro, ndicho chakadonha. Dono doro harina kudonha, chakamuka chakabata doro racho, hapana chakadonha chiri doro, iye ndiye akadonha. Inzwai vana vamwe, kuna vanhu vanochengeta maofisi kudarika kutenda. Kuna vanhu vanochengeta zvimwe zvinhu, mari dzavo nezvose, vosiya vasina kutenda. Bata kutenda kwako vachihandle matitle deeds. Ndoda kundikudzai vana vaMwari, uyu mukomana uyu wakachengeta kutenda. ChiKristu chinokurira chinochengeta kutenda. And that's why the Apostle Paul anotaura pachena kuti I have kept my faith. Akachengeta kutenda paTesalonika paakanga afuratigwa naDimas. Paul akachengeta kutenda. Akachengeta kutenda paLista paakatemwa namabwe, vanhu vafunga kuti wafa. Paul akasara akabata kutenda. Akachengeta kutenda paIkonia, ungano yose yakuda kumunamata yena Bharabhasi kuva Mwari, akati musanamata isu, namatai Mwari. Paul akasara akabata kutenda. Akaenda kuCorinth, yaiva nzvimbo yopombwe yaive nethousands of prostitutes, temple prostitutes. Paul akachengeta kutenda. Wakachengeta kutenda mudungeon yekuRome. Akachengeta kutenda kusvika that very night yagamuchira tsamba kuti wakunokugwa musoro, akati I've kept the title deeds. I've kept. Chengeta kutenda chero wafirwa nomurume, chengeta kutenda. Ungafirwa nomwana, chengeta kutenda. Bhizinesi ringaparara, sara wakabata pakutenda. Zvose zvinganetsa, muviri ungaparadzwa nemhaka yekurwara, but bata pakutenda. Hold on to your faith. Hold on to your faith. Vanokurira vana vaMwari, vanhu vanobata pakutenda. Vanokurira vanhu vanonzwisa kuti mauto aKristu, vanochengeta mirayiro yechiuto yaKristu. Vanhu vanokurira vanhu vanomanyira kunoyambuka, vanonosvika pakupedzisa. Unofanira kunamatira kupedzisa kwakanaka, kwete kutanga basi, asi kupedzisa. Kune vamwe vakatanga zvakanaka, vaive nhengo dzeprayer band, vaive nhengo dzemukwaya, vaive nhengo dzemakomiti api neapi, vaipisa muchechi. Chakazoshata chii? Vana vaMwari, inguva yekuti timutsiridzwe pacamp meeting kuti upedze zvakanaka. Kana uchida kukurira, unofanira kuchengetedza kutenda. Keep your hypostasis. Bata matitle deeds, usatorerwa. Chero pabasa zvanetsa, ramba wakamira nokutenda. Vangakunyomba, vangakuvenga, asi ramba wakamira pakutenda. Hazvinei kuti vangakufungira zvipi, ramba wakamira pakutenda. Nyika ingapiniguka, economy ikaparara, usarasa kutenda. Remain faithful. Bata kutenda. Masikati ezuva ranhasi, vana vaMwari, Mwari ari kutidaidzira kukurira. Ndoda kunamata navana vaMwari vakuti, Mwari, I am sick and tired kurarama upenyu hwokukundwa naSatani. I need victory that is in Christ. Paul unotiwa we are more than conquerors. Kana tiri muna Kristu Jesu, tiri vakundi vanopfuurisa. Varipo here vanoda kumira vakasimba saPaul, samagamba ekutenda saPaul? Varipo here vanoda kuti denga rimboitawo manyawi ridade navo mukati mehondo iyi naSatani, kuti Mwari ataure kuti honai vana vangu ava, ndo vangwa, uyo ndo mwana wangu uyo? Varipo here vanoda kupiwa simba iroro rekutenda? Because that power is available, riri muna Kristu Jesu. Kana varipo, simukai, toda kunamata. We want to pray right now. Toda kunamata navana vamwari vari kuti, "I need that power, I need that power." Toda kunamata navana vamwari in a very special way, nokuti icamp meeting inoi yakafanana nenguva dzekumutsiridzwa. These are times of refreshing from the Lord. Aiwa, vatitsanangura necamp meeting, vanotivo camp meeting ndo nzvimbo apo Mwari anosangana navana vake achivapa simba rekukurira. Testimonies volume 6 obva vatiwo patopic yakanzi camp meeting, vatiwo pacamp meeting usafunga kuti vanhu vese vaunoona vanhu. Angels appearing muchimiro chavanhu, maangels kwanzi anenge ari pakati each camp meeting. That's why misasa yavana vamwari inofanira kuchena, because Mwari unotuma ngirosi sezvaakatuma kuna Abrahamu nekuna Loti, dziri muchimiro chavanhu, dzotomira dzakapfeka dhirezi radhoka, an angel of God, dzotomirawo dzakasunga matai, dzinotomira. Saka hatisi tega pano. Dei meso edu aizarurwa, taiona chita chengerozi chiri pano, taiona Jesu vari panapa. Kana kune chiro chinokosha iko zvino pana pamberi pechigaro chaMwari, handi nyaya dziri kutaurwa kuWhite House, handi nyaya dziri kutaurwa kuParliament uku, handi nyaya dziri kutaurwa kuDowning Street, but inyaya dziri kutaurwa pacamp meeting yamasabata, nokuti ndo pane hurumende yaMwari, God's government in exile. Ndo paari kugadzirira chita chichaparadza umambo hwaSatani. Ndonguva yekuponeswa panapa. Iwe unotiwo, "Mwari ndibetserei, Mwari ndibetserei, I need a special prayer. Kutenda chaiko ndanga ndatokanda pasi, zvinhu zvisina kundimirira zvakanaka. Kutonhora kwako uya kwandiri, ndodawo kuti ndigamuchidzwe simba riri muna Kristu Jesu." You need a special prayer, famba uchiuya kuno. Ndoda kusangana newe panapa tizonamata. I want to pray with you so that God grants you power to move from victory to victory. Uya panapa, uya mberi kuno. Ndoda kunamata nemi, ndoda kunamata nemi kuti Mwari akubetserei. Ndoda kunamata nemi kuti Mwari akubetserei. Kana watenda kuti Mwari akushandise, Mwari anoita zvinhu zvikuru newe sezvaakaita the Apostle Paul. Ndoda kunamata newe. Want to pray with you. Unoziva kuti kutenda kwako hakusisiko kubva pakwakanga kuri pakutanga. And you know it's special prayer. Pastor Guti varikuya kuno. Rinoshamisa muropa. Nyenye kune Mumaropawo enyenye. Simba riripo muropa regwayana. Uya ugamuchire simba, uya ugamuchire simba. Don't be a spectator vamwe vachigamuchira simba muna Kristu Jesu. Iwe unoziva mutoro wauinawo, unza kuna Jesu, upiwe simba rokukurira, ufambe from victory to victory, from faith to faith, from